Thank you.
abuda ndamona matutu
paro kaka. Uzipesera waparo kisa. Ite vanhu vaupaswe. Zinyaya rayo makagare mashoko vanhu vachitsetsedura. Toapa zvidu fanoro wandisi. Matura. Bopota risinodzikamisa vapwere asi rinodzikamisa nemazuva anotaura baba achireva pahombe. Ndoanda kutaura kuno kuvapwere kwatinotaura tichiti vese vapwere vari pano pasi hapana chavanoziva kuvhutirana hacha dzakadyiwa nevapwere kudhara. Chekutanga hangu pandinopirwa mutauro wangu wokunzi nditaure, handikanganwe mutauriro wangu wandati ndo wandoturirwa kune vanenge vari kumhepo vese. Ndotanga kutenda kumurekwa mhofu inove inobikira homwe yangu kuti ikwanise kunge iri pano misi nemazuva. Ndinovachingamidza ndichiti vana shava, aiwa ivai nemwoyo unodawo muchirayira muchireverera kumhepo ikoko ndimunoziva kuti aiwa anobikirwa ndomupwere asi anogara aine vaanotaurira. Hazvingadai zvinoshoreka hazvikasi kutaura pari mashoko acho anosvika. Ndouyawo kutenda kuvapwere vese vangadai vachishanyira guta rino asi hakusi kushanya chete kwekungoti takuendawo kuHarare kunoona vari kuHarare, asi pane watinoshanyira mutumbi watinenge tichiteedzera asi ane mhuri yaanobvawo inodawo matenda anotendwa. Zvichinzi pwere dzakatenda kurarama kwadzene neniwo ndichatendawo kumazuva epano pasi. Ndinotendawo nyamasvisva. Yeuno musengo kana mutoro wamunosengedzwa nevapwere vanorarama pano pasi asi tinoti kune mafumha anodzimurawo zvakaipa zvinoteero kuropa renyu. Pari zvino nditange kutendawo kutsaka yandinotya chaizvo nyamasvisva. Aiwa tinotenda nebasa ramunopa pano pavapwere kuti vagone kurarama. Kuuya kwese kuzara kwavanoita chivanze chino vachazara kaipapa kudoka kwezuva. Hakusi kuti vamuri kuona vapwere venyu ndovachange vari pano chete, vachazara yadhino asi chavanovinga kuvinga zita rinoshedzwa pamuri nyamasvisva. Aiwa rambe makachengeta vapwere vapore, vanouya vaine chido chekupora, vanouya vaine chido chekupedzerwa matambudziko navo. Aiwa mbiya iyo makati muchagona kuisenga hamusiye ichipisa, kana yakapisa sei hamuirigire pasi. Makututayo ndokunge zuva ranhasiwo vakatiwo sedanho ratinoitawo pano pasi patinotsika. Vamwe mungadai muchishamisika kuti mvura yakanaya mhai manje ndei kamadonhodzi anenge achitopfudziwa vakuru vedu vanenge vachifamba vachipota-pota vachiona kuti ndokupikwa kapfava vachitsvaga divi rese riri kuoma. Aiwa ivo nyamasvisva vane zvavakaitawo pazuva ranhasi rese kuti ndichati vapwere vangu vese vachashanyira muguta rino ndavasashanyiriri dambe chete asi vachashanya vaine zvimwe zvavanoitawo kuti vane mugamuchidzani watinoita zvikomo zvepedo zvigamuchidza zvemhute. Ndio mhute yavanenge vakatiisira muhari dzamunoona dzakavharwa dziri kuseri kwangu ndikutaura ndakadzifuratira ndichadzicheukira kuti muzive kuti mune maburo aripo asi vamwe tingashambisika kuti kune nzara ine vari kuzvigonawo sei. Ndokunge ndakati pane vanonzwa chero ndichinzwa ndikitaura nditi dura iri kuserera kwarine raurayo nepwere dzekwangu nenzara. Pari zvino ndakukuturirai kuzvirongo zviri pano kuti ivo vakati chero nzara hayo idaro asi ndicharamba ndakafukudza kuti chitura changu pachinoomawo. Aiwa ndichaudza senyika kuti chitura chaoma asi handitarisire kuoma kwedura ranendora ndicharamba rakazara. Endeni pari zvino so tinoda kuti ndakati cheukeso muhari ndikunzwa vamwe vedu huro dzakukanganisika asi ndakukusvitsai kunguva iyo asi totanga tapiro kune vacho vanoita kuti mupambiro ukore zvatinobika zvese zvinge zvinonzi zvakaibva izvi. Vamwe vacho vandomborudzana aiwa doro riri kunaka fani. Aiwa ndatenda. vakadunzva hungo chati bweke. Makadiko vazukuru vasekuru. Anga mndosimba zukuru vasekuru. Sorry zvenyu ndiri muzezuru. Ndakakurira kumuchuweshe muzezuru chaiye mwana muzezuru. Aiwa vazukuru vasekuru ndinokutendai. Kukutendai kwandinokuitai ndokuti vakuru vanoti vatsika dope yanwa. Ndinokutendai vazukuru vese mauya pano. Ndeba meeting na vazukuru.
kunyanya kukutenda ino vari kuuya chaivo ndikuzati pano vamwe vari kuuya vatombotifonera kuti anzi hwakabikiwa here ndikati hwakutopera nofunga dei vanga nochisero demaona vatomhanya vatomhara pano chisero mati havana chokufambisa vari kuuya. Ndinokutendai vazukuru vasekuru, ndichatanga kutenda sekuru wakuti aiwa sekuru ndinokutendai chaizvo nokukusimbisa kuti koma kadiko ndakanga ndanzwa kuti vakanga vaenda anzi kuindependence yavo yokumoza vanoiti chi vhindisingo aniti vakanga vari kuvhindisingo yokumoza musi wa 25 Juni. Nifunga vanhu zvavakakuigirai zvinotonhorera nozvinonaka, asi tateguru yezvino vazoti vakuitirai kamwe kabiso kavanoisa nomusi womugovera, kabiso kavanokaita kabiso kavo kavanoita nomusi womugovera kuteedza chivanhu chedu chakanga chichiitwa nambuya nehanda sekuru Kaguvi chaminuka pamakare kare pamakorekore yedu yaperayo. Kare kare variwo kuchechi vaiti haleluya moti hemeni handiti muripo vazukuru vasekuru? Ndikuzviziva kuti mabva kwakasiyana siyana. Sekuru vanokutitira chikaranga chedu chokuti aiwa donhodzo iri richatonhodza miri wako wese. Kuri kuchirungu munopiwa mapaini izi, manje pasekuru munopiwa donhodzo rokuti kungosvuta, panorwadza, panotambudza, panodzudza, panonetsa, panobva panyarara. Unobva wanzwa zvinhu zvese miri wako, kunzwa miri wako kuti nyeu nyeu. Biso iri vaimboritira uko kwakuno kwavakambosvika kunonzi kwachipunza duri kwaiva nasabhuku enzi Nyakatondo, ndokwavamboritira ikoko. Nofunga pano vabva ikoko vatobva ikoko varipo. Anonzi nyama kumashure aripo handiti pangaboke sabhuku pangaboke vauya. Ndinokutendai vazukuru, biso iri rasekuruka tamba waripotsa. Ukaona zuva rabuda lichinyura usina kuriona udozarira mumbaka, iyi matenda yayo yakura. Saka biso iri rikakupotsa wapotsewa futi nozuva kunoti mangwana unomuka utenda hudokura. Apa mabva kwakasiyana siyana. Handingade hangu kutaura kwakasiyana siyana kwamabva vazukuru. Saka tateguru vanititira biso iri kuti zvinhu zvedu zvitifambire muchinake. Ini ndaiva nomavende akati nyanyei apa kwasara hwani zino chete kuti rivhare. Nhasi ndikangonwa handisisina vavende vese muno mavende mukangonwa uchiona zino 1 doro ratateguru idoro rinofamba muchinake. Vana nhari muripo? Tiripo. Vana nzou? Vana chiranda? Makombe nguruve vanongopinza muromo pese pese chero pasingaite. Vana manjenjenje anzi ganda romvu anzi ganda rei bembera mbizi. Vana nyati kugumbuka usina kudenhewa muripo? Varipo here vana nyati? Vana shava chihera kuchenama. Vana moyo unoja mutupo ndaye ini vanouja umatemba. Vana moyo ndinokutendai kujamuko andarije mumombe jede. Vana shava vanojawo muko futi munombozviziva. Vana chihera na shava munojamuko kaini. Wawa unobikiwa nemapfundi anonzi mashava. Hapana zvidhakwa here ana shava? Hapana nobvunza nobikwa nei. Aiwa ndinokutendai. Ndopinda anzi vana shiri marunga zenda simbirori muringa dzose nengeri padenga denga. Hungwe nengeri 100 meters but inona homi iri pasi pemvura inonoichurire chibvaenda vari bwana na hungwe. Ndinokutendai. Kuno vasikana vakanaka, kuno vakomana vasvinu. Vanzi vana miera bonga varipo, vana chirenje vasingazive mutupo wavo. Iva vanhu ivavo vazive mutupo wavo vana chirenje ivavo havazive. Pano vabva hwedza goto dorohwa tiripo
Munaera chi? Anamkanya so komukanya. Uchazokuba vana mule wamuripo. Inzwa. Zokorera ipapo bvunza futi. Bvunza futi. Bvunza ka. Vana mule wamuchazokuba muripo. Mulidzasati akukorora chibage kanenda kofunyungura. Fertilizer mumwe yakamudzimba akagaurisa mumunda akasakurisa iwe chako kuda kudya zvinyoronyoro zvakapfava. Aiwa ndinokutendai vana murehwa kana muripo. Chenjerai kufamba muchizuva muswe. Munodhonza tsine nezvifeso. Pokugara wagarira chifeso wabaiwa. Famba muswe wakamisa kudai. Pano vana miera hwai. Ndino urombo nochando chimadziwa zviri sei. Ibiso la sekuru apa riri kuvira. Riri kuvira. Ukaona mtumbo wako wapotsewa paka. Waho uchakupotsa futi. Wabva kuchiredzi kuchikombedzi. Muripo wakuchivu. Masvingo zakajerera. Muripo. Ukakupotsaika mapotsewa no road. Ndizvo ere? Ira bhodha chiokota makuni hoko mchero runorusambuka senzi nyama tikiti mazuva bhiri chimuripo. Anapanza ba. Anapanza. Anapanza. Zambara bandi matsenga mtasa mdzinga tutu muzara bani chiweshe muripo. Tiripo. Urukuvira. Ndakazonzwa mumwe murume achitaura kuti aiwa ndoda kuenda kwa sekuru kunonakidza kunojiwa zvinhu zvine dhotonyo mukati zvino tingati chiko zvinhu zvakasangana sangana zvokuti ukana ukadya ka usangurangu ya ndiho machururu chungu yanini kudya pasekuru watate guru vana magirazi mukundiona wamukuona uchatanga wasvika ipapo unoti muri sabhuku muri pare masabhuku chief headman chairman vakarambwa muripo kunwa uchiro uchitaura akakuramba mangwana chaiye foni ipapo ano chikwerete chako akunetsa kukubhadhara mari uchino uchitaura kuti nhaiwe Robert tapfumanei unochokwadi nomari yangu iwewe magano nomuda kuswedera kwako ino chitaura kuti chovhera uko asina mbereko kana wanga unokatsulo kana kuti nono basi potsoka kuti ukatsika kadombo hwadziwa ino chitaura iwe katsulo nono mabayo kana vana vachinetsika negwirikwiti handidi gwirikwiti mumusha mangu kungopedza kumwe baba mhanza neraki munyama murume anobva atokuda doro iri baba nenge handidi kuti muende kuka small house uchinwa uchitaura kana kuka small house ikoko kana anga akajisiwa uchinwa uchitaura ka ozoza foni ama mwana ii ndikurutsa zvisingaiti arutsisiwa ndoendera mberi nokutaura ovana shumba paanotsika pese anoda kuti tsoka yake ipfudziwe zvino pano uchapfudziwa naanokatsika tsoka yako nasekuru aiwa nokutendai vana shumba muripo shumba haina chipomerwa haije chakafa chega inongochitarisa so kana ukaiona kuti inondidya kongodonha pasoke dange wafa asi inoshereketa manje inokusunyakitira wetu kongoti ebva kuti kongo uchinyepeyo aiwa vazukuru vasekuru anzi kuchengetedza mupini kakazoramba kuzodzamara kaakachi kana dzamara kaakadiki diki
ndikuzviziva pana kuti loko moyo dehwangouya dekuri kwangu ndini sabhuku notonga manje ukangoya apa mina ndinoda kupa uyu kuti ahugove muchahunwa kusvika mupedze kusvika matapirirwa ndikuzviziva kuti muno mabayo miri kudzimba kana vanorwara chirwere chokufungwa kungosuta so kanopenga kaya kanobva karapuka aiwa ndinokutendai mukapedza kunwa doro iri muchazotaura kuti aiwa ini bhutsu yangu idiki yanga ichididzimba izvino yatova saizi nokuti doro rika ruda kuti zvinhu zvako zvese zvipinde muchinake ngoma ikarira tambawo vakuru vakati punyumunyu ari nani pana dzoro riro ndiri muzezuru akakwana aiwa ndingarambe ndichitaurisa akawandisa noti kutaura iye handinete vakataura vakati aiwa mwana uyu katakamuberekera muchigayo munonoizi ende ndinoramba ndichitaura cheche aiwa ndinokutendai vazukuru vasekuru mururu namuridzo vanoera gumbo ndimanani amujechi amuje gumbo rei mutupoona nchida kuutaura ndatoda kuutaura ndoda kuti kamunoenda mubhusha muchinotenga nyama mutenga ndaro gumbo ripi ana gumbo munere ndakanzwa achinzi vana gumbo ka munera chi muchinza nani vana gumbo ka vakatiza kutanzania regai ndikudzai vana gumbo vakatiza kutanzania vapa nhumbu mwana wa sisi ndokutizako vaiva vachinzi vana nhari vavo ndokutera mahombe kombe tinoera na gumbo kutya mhosva yakanga vaita uko muripo ere vana gumbo ona wawega Abraham ngeke voice ajabude. aiwa handingataurisa yakawanda ndinenge ndichida kuti ana baba kana makuya kunogwa musanyanyogera ndebvu musaitenge tufana uya ine ndebvu kitira kuti pabiso iri kana nosvika kudzikitidziwa hariwo manje kana wakagera toti mukuru ndoupa tozotarisa kuunyana kwefeso kuti avakuru ndava aiwa ndinokutengai vazukuru vasekuru aiwa tinotenda vazukuru yangu yekuti tisangane nemaburo asekuru ende zvandogara kutaura ndichiti kunwa maburo aya zvireti mumwe angatozokanganisika kutaura nemuromo yedu inotaura kuti kwanza handijenguru asi pane shona dzakambotaurika kumashure anzi apa unenge uri kumba kwegirlfriend kuti handijenguru apa wauya panyaya dzekugadzirisa chikaranga chako aya mafume atinoti mafume pakushandisa shona yekwangu kwandotaura ndobva kurefika ndotouya nendege pandoya muno ndoburika paairport tinoti mafume ekufumudza zvese zvinenge zviri munyama medu saka yangu yekuti tichasimudza zvikari zvedu titi ari padhuze pako chikomo chepere chigamuchidzana chemhute ndeshona yandogara kutaura ishona huru sei makazoiteera kumashure kwaine muzondudza svondo rinoona ndakatsamwa nezviro zvakagadzira haridzi chibatsiro navo wa ewe umwe doro right ufusure nginde kare pasi asili ndio itakuwa
Urukunaka. Ndambofunga kuti chikodzongo here kana kuti chibarabada kana kuti igwibu. Chatobvunza vamwe vanhu kuti chibarabada here chikodzongo here igwibu. Uva fana hunzwawo nyatsoterera nyatsoterera hunzwa. Asabhuku ukuya. Jangan kau kasih kan? Dia pun nak kasih kau.
kwaziwaika kwaziwai naye apwerewe wakadiko upenyu kana ndo mutonhoro naye Kodaro mtoa pamwe panyoro pamwe pakaoma mutonyenze unongoseva kuti vana vaone kuguta. zvinowanika pakurarama chese chakasikwa pasi pezuva chakasikirwa nhamo ndizvo naye Aiwa chokwadi tateguru dombo harite mudzi. zvakaoma asi zvaiva nyore zvairengwa dombo harite mudzi chokwadi chatava nemuchinda reda mudzi redombo asi zvikoni mimba aibve nechii handitika chakanga chiripo chakatanga kuitwa kare kare nemadzitateguru ndo tsoka ndo dzatigere kuronda ndo mateka edziro atigere kuriita kana kurisunda ndizvo nai nhasi voisi rangu harisi kuenda kure nai panga makandipa covid mukandifuru handitika munhu wese achapinda pagedhi apo kubva mangu anofanira kupinda nefacemask kunyange imi wapoere pana achipinda pagedhi apo anenge afanana nechi tawirirana munhu wese akapinda aiwa ndingapete kana kuarava kana kuareva mazhinji nhasi mupwere wangu ndovandasiyira tsvimbo kuti aiwa ambokurukura oga zvaiitwa pasinyakare nemagariro nezviyerayera zvindai zvingakonzerese zvingatambudze zvingadzudze zvingatadze kuti chivanhu chedu chigare kumira manake achamboreketa kana kuti achataura mupwere wangu handinaye panaa uyu akakasira kuchekwa katidzinda ndakanonoka kuchekewa vangoti aright asi vakazonzwa ndakura ndavonza dzakati mwana takamunonokera kwa andizonai asi chero munenge mazvinzo Aiwa pakanaka tateguru regai akurukura yake vakuru vakataura kuti bunyu hana mukhondo. Aiwa, ndinotenda mandipawo tateguru. Ungave mutumbi wakaita mutete kana mudiki hawo asaiwa. Chekutanga pari zvino ndinoteura kubva kune mhotoro dzatinoraramira pano pasi kana mbuya nehanda nasekuru kagwivi tateguru vedu vanova vaifamba munzira dzekuronda pakutora zvanga zvatorwa nevapambe pfumi. Aiwa, tinovachingamidza panguva ino yatinenge tichitawo mabasa edu, asi mupwere uyu haagari kurivara kune vapwere vese vari pano pasi, anogara akachechuka imi wacho makafamba kuti nzira dzamukafamba idzi aiwa dzainge dzakakosha, dzimwe dzava dzine mafeso muchiedza kutora chinhu chedu chachatorwa nevachena vanga vauya vaine pfungwa dzavanga vakati varaidza nadzo. Saka tinoti panguva nenguva yese yatinotaura tinoti hatikangane imi vese vakatifukatirira vese vari vakuru vedu vakare. Seshoni yedu yatogara kutaura tichiti zvese zvinoda kugadziriswa pano pasi tichatedzera sevatana venyu vanoteera munzira yenyu yamukafamba madzitateguru edu, tichitendawo kune verudzi rwekweduwo kuti vanotipawo simba rekukwanisa kuitawo zvatinoita pano pasi, tichiti patinoita izvi hazisi uchenjeri hwedu asi tinotenda kwamurimi vakafukatirira ndimu neronda tsoka dzedu muchisadova mukati menzira dzatinofambira. Aiwa, ndosaka uno vachigara vachititaura kuti izova ravasingakangane madzitateguru edu vakaenda anambuya nehanda munogara makayeukwa nesu tichitendewo nemishumba mungadai muchititonga mukati menguva ino. Tinoti imi mitonga mino uchenjeri hwokuti pasi pano patiri pano tinotenda kwamuri kuti munoteedzerawo nzira dzakafambwa nevatana vedu vakaenda. Aiwa, ndinotenda hangu mazvo angaite mapfupi kana mashoma asi ndinoataura ndichiti zvose zvatinoita ndazvo zviri mukati momaoko edu, mukati metsoka dzenyu. Tifambe tichironda tsoka dzenyu mamukafamba namo vakuru vedu, tichapotsa mumwe macho matinodai asi munotidzora ndimi. Tinotenda tiuchire maoko makuputuka ayo ataurwa nasawirani apendera here kandi asidzira ndichiri kuendera mberi. vanhu vatichiri kuendera mberi Sure. Pamunonzwa ndichishedzwa kunzi sawira, vamwe vacho vangati ako usawira wacho asi ndowebasa. Usawira uyo handisiri ndakatohusora kana kuhutanga. Inini baba vangu vanga vaine nickname yekunzi mbudzi yadhura. Baba vemupwere vamunoona ndovatinoti tateguru asi ndoti mupwere ndaakutaura kumadzinza ekwedu. Munoziva zuva razita ravashedzwa naro. Dai mama ndipoka chewiri ndikwanise kuritaura. Zita raishedzwa baba vasekuru avo vainzi vamatambudziko, vaifamba nambudzi yadhura. Nababa vangu vamwe dhileti vakashaya vakaita accident mai manje ndasanda kuzivisai vakarwa nemota muchinhoyo. Vaifamba varume avo, imwe nguva hone story yavakazomboita pakufamba kopano pasi nekuti vanhu munenge mayevedzana pakushamwaridzana. Vakaudzwa shoko rerufu vari pandari, mwana akatovigwa vasipo. Vaenda varume vavo, ndari yanga iri kurefu. Vanhu vakati hatingamirire ava vese vasipo hativigei mwana. Baba vangu inini vaifamba nababa vatategura.
zvazvinoita izvozvi kuti ndizokwanisa kana ndichifamba mutsoka ina tategura. Pane nyaya inoshamisa kana kuti rimwe rezuva vachihera havasi padhuze nasa ndamboona mhendo vakatsamwa iyi. Vakati rimwe zuva vashanya kuguta randinogara inini. Vanhu vagara vaita zvese zvavaita takaita panguva imwe yatikaita ndomusha wataiitira asi takazofunga pfungwa yekunoitira kumusha wedu watainofana kuitira. Vakawaridza Zambia yavo so. Vagara pane mupwere mumwe kuti wandisiri kuona nenzi seneta. Akatumwa mashoko akatumwa munhu akashedzwa ndini ndakashedzwa. Tagara vakuenda ndaisada pfuma yavaina asi pane pfungwa yandaiziva kuti zvanzi ava vauya ndivabva kudande vabva kwakati asi ndemwana wanhingwe asi pfungwa yangu ndandakaudzwa kunzi baba wako aive Sawirawo ndiwo paguva iri rapo. Dai ndakaita zvinhu zvisirizo ndandakatobata magetsi anonzi magetsi pakutaura pano pasi ndakaenda kunobata guva risine nechekuita nesaizi yangu nokuti munhu mukuru pano baba wavo ndindakaita basa raida kuitwa ipapo zveshuwa zvakadudza ndiri Sawirawo mapfupa. Kubva ndaita chiitiko icho chandisati ndambosunyiwa kana kuhwarawo kurudzi nehwarawo pwere hongu ndinoborwara asa dai ndakaita nyaya isiriyo aiwa kana izvozvi ngadai ndakamboendawo magumbezi shuwa ndakaita basa reipapo rakapera ndakatodudzawo ndakadzoka kumba kwangu. Imwe nguva ndikudze chimwe chishamiso chinoitika kana vekwangu vakapota vachida kuti vadudze zvavanodudza. Handikwanisi kana kuti raramba ndingaterara payadhesi ndichitenderera. Pane zvavanenge vaida kutaurawo kududza pazviri asi vekwangu pamwe vanondiregera Sawira uzosimudziro nyaya iri kumwe. Saka ndinoti wamunonzwa uchinzi Sawira takushedza Sawira vamwe vacho mungati koka Sawira kaikadika si ndezvebasa asi vanenge vada ngoti tione kuona masocial media utori usawira hwemapfupa usawira hune chekuita nekurondewa kwevhu. Ingowani tateguru pasondo rimwe radarika vakati Sawira munhu wauneti putseki asi imwe nguva anongotukwa sembwembwe yakaenda apa yakaona kuti pane nyama apa inongodzoka ingawa neno. Saka ini usawira hwemazuva ende usawira wacho wasokosewa kudaro. Kugwava vanoti vachihera vanovaridzi vepano musha uno watigere una varidzi amai vepano apa mhendo kwavariwo zvavanenge vamboshanya. Vakati rimwe ipapo papa negungano ranga rakawanda kudai papa ina vanhu vakawanda vamwe vanga vasingashoreka vamwe vanga vakasunga masutu vakandishedza vakandituma kapu yemvura ndabva kumvura ikoko. Ava vakuchikwira muchiringa zuva chedu kana chiringa rodhi chedu zvimotokari izvi shuwa ndakazoenda ipapo ndakanomhoresa nyamashisha makasimba here vakandimhoresa kanzi mupwero ndisawira wenyu mamuziva ende kunoku panguva yose kuruva nenguva yavasingashande munguva yaNovember pane mashandiro avanoita. Ndakazoshedzwa chidimbu chaSawira chinonzi Sawira iri November saka Sawira svika kunoku ndakati harara handizive Sawira zvakanzi aiwa ndichakuchungura murodhi. Mufunge kwenyu ndakachungurwa kunotooneka ndoti ndaizera asika muri mwara. Aya yese ndinoatenda kumhurekwa nanyamashisa kuti dai waisawe huroi chete wataipanana pakukura kwaita vakuru vedu taisingati nanhasi ushamwari asi ushamwari hwemapfupa ushamwari hwemazuva unodudza kuti kunochena kunze aiwa tinenge tiri pamwe chete. Imwe nguva muchitotarisa ndio Sawira wacho we wataiona achitaura vamwe vanotionera kuAmerica tisi kuita dambe pano tinototera dzinza mafambiro arene rine chivanhu charinodudza kuti pamunofamba neshona pamuchapotsa vapwere vangu ndicharamba ndakakudzorai. Ndosaka muchiona ndina nyamashisha nguva zhinji tine kutaura kwedu kusinganyadzino dai taitonyara nezvatoita taitaura nemutupe ndinonzi matere zombe jena chikuna huna chituri chisina matako vachena vaya vachiuya munomo vakazezewa vanhu vaitya kunyenga varungu. Ini vekwangu vanga vabva nekuTanzania ndipo pakazobvira kuti matere chikuna huna chituri chisina matako kuzora nekuzora makazora nevachena vese ndopairewa mutupo wangu moyo. Pane vanoziva mutupo vanoziva zvinoreva kudaro vanotoramba vakada ndoti vachena vai vakati waya muno vanhu vese vaicha vakati unganyenge murungu ivo vakabva vati ndisi tinosvika pavanhu ndobva vati ndopakanzi matere zombe jena kuzora nekuzora makazora nevachena vese kureva kuti vanga vasvika pazvinhu zvaichiwana ndipo vakazetiza vakaenda vanogara. Aiwa ndiwo andinotaurawo saSawira wamunonzwa ndatungamidziwa ungave uri umunhu unoshoreka asi tinoti chekutanga chedu vatinotanga kutenda tichiti vadzivise mhepo kana izvozvo handikwane dutu rakuda kuuya uku isusu wose pachivanhu chedu tine imwe nzvimbo isiri ino tichakunzvengaiwo zveduka sevanhuwo venyama ka tine kwatinoitawo chishona chedu mashizha asati adonha aya
iye zvino tichati rimwe zuva mototi masviko pana mungonzo kuti avamboshanya asi tinodzoka zvino zuva rimwe chete tine kwatinoenda toita makumbiriro edu mashizha asati adonha mwedzi une wakuda kuenda kunoriga mashizha ende vachiri kana mama karivara miti yese animwana mashizha ese akukangaira akusi kuibva kwemiti kawo akunodonha saka tichanorigawo zvipo zvatinotambanzira kunemi vapwere vanouya pana sekuru kumazuva mashomanini yatakangodarika chando ichochi chati handi juni atopera hatifanira kubata agasti tisati taita chivanhu ichocho toita kuti pamunouya pano munoona nzvimbo yedu yakadzigawo saizvozvo yakadzika makanzvimbo makambonza pano vanosundana vanouya muno muyadhi hapana anotouya achirwara mumwe wacho anotodzokera kuti ari mubhara ndine zvandinotoziva ndine vekuchinhoiwa ndinogara navo kudhuzo vamwe vacho vakati vachipupura vakati nai mukoko kuchipatara tinoende takati kuchipatara mutemo wamukapirwa ndoti makasaenda kuchipatara munogona kusunga vanhu maregerera munhu asanzaiva tikaenda kwatateguru dambudziko ranga rane 3 years munhu achirwara izvozvo ari kufamba ari kuuya pana pamusoro vanenge vari pamusoro chitatu vari kudzoka pano vanhu ivavo munhu uyo akauya pana achipushawo mubhara asi izvozvi kwaave bhara racho anototi ndiye anotopusha murwere asati sangano pekutenda tichitangira tinotenda kumhuri kwamanyamasvisha ndivo vanosundaidza kuti iwo kumudzimu wako uri kuseri kwako kununure pakurapiwa kwaunenge wauya kuzoita nokubatsirwa kwedambudziko rako wakaona ukavharwa nemudzimu yekwako iwo nyamasvisa vanorova shamhu yavo yovhura zvotanga kufambika muchinake totenda kuno vese aiwa nyamasvisa andinotaura semupwere asi dai ndainyepa rimwe zuva maimbosunya ndirege kutaura pano rimwe zuva asi ese andinotaura ndeyechokwadi ayo makukutu ataurwa funga voice racho kadirira kumungomanikidzira makukutu ataurwa nasavera kudai kuduka tsoka dzandigere kuronda dzakabvira kare nemadzitateguru ndizvo naye nhasi unotiri pano pa7 Anderson Memborini tikutaura nhasi 29 kana kwakumamhemberekete kana kupera kwemwedzi 9 unoona takamboti mazuva aperayo pane 4-5 kuma7 days uko vanhu vanga kupostana sekuti rasho vari ku-UK ngataiwa vanoda fona kana nevidhio call mundione ndichiri pa7 Anderson kana ndaakuuya UK muchandiona paairport vakomana vachibanzura makamera vava votoona zvikora sekuru ndovapinda mundege vaakuita sei vaakuuruka kuweko kwete kuti parizo naiwa ini ndichiri kuZimbabwe kune vai vaita vagasa zvitupo aya ndo vari kuna UK ndo vari kunyepero vanhu andirika asi ndoti vanoda kubatsirwa neni vaya vanotera zita asi nini ndini riu securitas andirika ndongaine kana video ukatofona isi video ko ndotopopota ndotoswitcha ndini video ko kuti undone zvino vaya inonzwa kuti aiwa pandiri video ko haisi kutoita aiwa gataure muaudio haasi makwatiriro anokuita muaudio imomo mari dzaunotumira muaudio imomo dzakakura kubva takakutumira zvidhoma zvikwambo muaudio imomo foni inogona kutumira foto yechidhoma but atadza kuti anoipa video kowai azavanza saka zvinhu zvakaipa vazukuru so musaite vamwe zvinhu sendamara svika pagedha hakuna chioko momwe chinoitwa panapa kana pakaenda kuti kupinda hapana mari dzinobhadhara ukabhadhara mari yako pareceipt patiketi apapaya wasara kuonana pareception apa wasara kuonana sekuru kuseri ndizvo nai vazukuru togara tichirayana aya mazuva kudzidzisana chinyakare chedu takaisepi chinyakare chedu ndo chatigere kuteedza andizvo saka tikachitedzesera uye nemishonga yatinopiwa panapa tofanira kuti tichiishandisa ndakadaro kati handirwe nemuromo ndinorwa nekuita sei aiwa ngatidairaneka akati ndinorwa nekurapa ndizvo nai ndinorwa nekurapa ndo zvandinorwa nazvo mungapopote mungatese but aiwa ka indorwa nekurapa ndokutaura kwangu ndokupopota kwangu ndizvo nazukuru wangu ini handichataura zvakawanda ini uye rakapedza mupini naika so tichatandara zvishoma nezvishoma vakomana chambonofungaidza vachanotekedza useri unofungaidza mishonga yavo kuti agonodaidza tateguru kuno kumucharidza mbira dzenyu asi ngoma idzi chimbodzimbira yapwere naika chimboraimbira pasigari muchisafoja pasi kudai chati kuchemera ndomwaka wamadzowo mhepo tatitsigise nzvimbo yedu inoi urwere vesanofanira kusvika munzvimbo inofanira kudzoka nekunopora ndizvo nai zvatinokumbirira tarisaimoni hakuna munhu vashoma vanzikana kuti atisandamuzotakaita accident chenda kwatasva afira mumota aiwa unoona anonzi aita accident chakwatasva ndo munenge maenda akatora anofesuka ari murodi vozarekaona kutanga kutungamidza yake air force ini kunomona kuti aiwa akadai vamunini aiwa kati nezvozvo asi mazvona ukachitumira masikati so chaunotumira masikati vakomana varipo wajia mushonga usiri uripuwa mimba kana chiri chikono zvaberekana vakutouraya ukaya usiku auna ndakatosvina ngo ndakatogara soka mutanzi
tokanga chipa kana kunoka so unobvadzokera kuti munhu achakasvutura udzokera pangwaro zvonaharara unoda kuti waya anorara iyeyo anenge ari magetsi ndizvona iyi kungopinda pagedhi apo unokareya ndoaponoda atanga kufeswa mona kuti atanga kutogwagwadza anenge akuda kuita tuntu ake pano pakagadzirwa ndizvona iyi ndingaenda kugara ndizvitaura kuti kana unambuya kana ndiani wako unotaura kuti aiwa uyu uchamangwiza ngauye ndisiri kutaura kuti pakupoterwa iyeni pache zvangu ngauye andizvo ngaita sei rakachakanyika tinaridza ndizvona iyi asi tinotisiyai zvakaipa makabata nekusaziva andizvo saka izvono yangu yekuti siye mugare zvakaita sei unoende kupendera shiri bichana tiitire mupururu ndikataura mazorova mupururu nomheterwa nomuridzo ndino urombo novano mavende kuti muridzo muchauridza sei sawira vasekuru mamunzwa mukutaura kwaaita ataura kubva pamavambo yavo kusvika pa tateguru vari pano tateguru vari pano havasati vaenda kuamerica vari pano muzimbabwe pa7 Anderson meborini muharare vataura sahwira akataura sekuru vakatsinhira inini kukombera chete semunda wandaona wakohwewa kare inini kwakungotsvagiridza zvirimo nokuunganidza mashanga kuti yatsve mangwana tizowana kugaura tijare zvimwe aiwa vazukuru ndinokutendai kana mateerera zvataura sekuru ndataura pachizezuru angabi yangu zvese zvarehwa mazvinzva aiwa ndinokutendai mururu nomuridzo madzimai ndakutendai unoenda kutsinira Robert maviri kana matatu sekuru aungashayiwe sekuru vari pane vamwe chekutanga sekuru ndoda kuti tiziise vazukuru vari kunze uko inini handina munhu wandinoziva anojoinisa vanhu satanism zuva rega rega ndinotofonerwa nemunhu kana kutumirwa meseji kuti tiri kumbirawo nhamba dzevanhu vanojoinisa zuva rega rega ndinototumirwa meseji yekunzi tiridowo nhamba dzevanhu vanojoinisa satanism takangoisa programu yemunhu anenge achiti wamunenge mabatsira achiti ndakuda kusiya zvesatanism vanhu vanobva kuti ndiri kumbirawo kana nhamba yemunhu anga achibatsirwa natateguruwe andiudze kuti zvinofambiswa sei nekuti nhamo yandinayo ka ndoda kujoina satanism inini handina nhamba idzodzo uye zvakare vanhu vanouya kuzobatsirwa nasekuru ava handitore nhamba dzavo saka ukama hwangu naivo ndowemudare chete uchiita se ndiperera ipapo chimwe zvesekuru shure yangu ndeyekuti rimwe remugovera mozoronga vazukuru vamakabatsira vakauya vachirwara sevamwe vanga vachitaurwa nasahwira uyu kuti vakauya vari mubhara vozomboswera vachipupura kune vamwe vazukuru vanenge vauya kuzobatsirwa pano nhoroondo yekurwara kwavo nekuzopona kwavanenge vaita pano ndo chikumbiro changu chete kuti vauya kuzotaura vega nekuti tikaramba tichitaura isusu tinozonzi ndofunga vari kuita se vari kuvatenga vanouya vachitaura pano pamberi vachitaura nevazukuru ivava ndo vanozotaura shoko rekuti ndakamuona murumeni nainzi aita tsvina yemunhu ari dziri nhoko dzembudzi unoona zvinoita ipapo ndikubate muromo vazukuru ndivava mese makagara uku 9 munhu anouya nekunorwara apora achaita se haadzoke kana asina kupora ndopaanenge akuenda kune imwe midhiya kuti ndakaenda kwasekuru tasva handina kupora ko sei wakapora unoda kuenda kune imwe midhiya kuti ndakanarwara ndakaporera kwasekuru tasva asi munhu adambudziko renyu vazukuru ndatata chinhu 1 ndati ndimi munoenda kurwara wapora unobva wafuratira 9 asi kana usina kupora wakuenda kune imwe midhiya kutaura kuti ndakaita sekuru tasva handina kupora ko kuenda kune imwe midhiya kutaura kuti ndakaita sekuru tasva ndoka ndakaporera makore anenge andirwadza sei muchitadza kudaro kusadza kwavapwere manzi varobaitawa kuti aiwa kana kune vaya vachiri kudzimbikana kana kuti vakapora munouyewo musoro mugovera mutotevera muchimodoro muchikurukurawo kuti shuwa kurukura unga vaita sei kufundwa chatikwatana ndongoneka chinyi katuka ndokuenda kumochita ndaita zvakati aiwa ndatenda baba zvedu aiwa makukuti so munenge muchidedzwa 1
apa mbira dziyamboridziwa muchichirika zvenyu hapa ndizvonai hazvina kuipa kuchirika kuzunza makwekwe kuzunza nhamo nematambudziko sakungoti kumba ndabva kune 50 cents kandi mfushi wandakapiwa panext door manhenga mwana ndaona arasira pasi asanganisa upfu nemvura andika ziva kuti kana waya kuno kuisa mwoyo wako kupi kuno maproblems edu kana matambudziko ese disappear atopera andizvo ukapinda pakaenda apo nefenzi kuti ainini ndosi kuti aswa wacho ndaishuvira kuti ndivaone nezvauchapiwa kuzi zvichakubatsira asi kosvika pakaenda kuti amwa heyi dambudziko kuri kubva pane uri kuenda pane rako obva waita gumi nekumakumbo ozopiwa mushonga usu zvawedzera vati mushonga yazishanda ndokuti waya une doubting chi Thomas asi mapanza ndo kana taura kuti upenyu haudi godo ukaita godo haupori ukarwadziwa haupori chirwani usatire godo mumwe wako anozona saka tomboti toti kwadoka apa mumwe wako ndakadedzwa ndari pamberi wakudidzasamo adedzwa ndo zita rake ndorapenya kugarazo kuti aya agone kubatsira ukamanikidzira ndopaunotakura zvisirizo andizvo kana waona kwadoka usina kupinda aiwa ite mwari maita nyasha oenda udzokomirirawo mangwana asi mazviona tine mazuva akawanda pasvondo tobvisa 2 days chedzi dzimwe dzese idzi ndedzei dzekuti musangana natateguru wenyu handizvo naye abereki mukapiwa mushonga ende mukashandisire kumba kana mukapiwa mushonga makuti chipiri mati mande chipiri mugere chete pano mosvika chitatu sakana sekuru motodza kuvaona kuti chipiri futi mani muripo endai kumba munofurwa nemhepo ende mushonga ashandisirwa pano ende mushandisana muri kudzimba dzenyu pakasununguka pakafara pasina imwe mhepo inenge ichiteera handizvo tikuirirana aiwa chinoonzwa chaita sei chapinda munzeve chaita sei mukaita sevayo kuti zvinopinda noku zvibuda noku zvipinda noku zvibuda noku ndakambokurukura imwe istori ndikati kwakuna ducks na kamba na rwaivi aiwa na jirafu vanhu vakatumwa kumusangano wasvika musangano pakazara pakaungana vanhu kudai ko musheyi wemusangano anga asvika kanzou akutaura kuti aiwa toda kuti dai tozodai tozochera tsime kana tozodai handika akatanga kamba budisa musoro so samukati so budisa musoro so samukati so uyo rwaivi one pasaidi dai so asindira maiso chinyakara kutora red pink yellow chichinyamakara kudai so gugu mwari pasaidi gugu mwa angatanga kukorera musoro padombo yezvoka izvi vadzokera kunoti vakunoadresa kuti koko mangaenda makamadzi kudii akatanga kudedzwa uyu gungumu zanai vameno akamba vaingopinda mukati tikati pamwanga nedictionary mukati vainonyora chi achinorekodha mukati machinonyora kamba kati aiwa inini ndainyara vanhu pandaipinda musoro pebechidai sope ndaona zvava zvanyanya bozana vanganyanya kumutarisa amene ndapanga kukopa gungumu kavo vaikurwa paso kuti vaigutsurira zvainyatsotaura zvaipinda nemunzeve nomakumbo meso atinotoona gungumu yakati aiwa mukoma rwaivha kana ndaingochinyama-kare kati aiwa vanhu vachatotipurera kumberi taenda azimona vachatotipurera kuti tosvika odinya kumudotidzira tasvika rwaivha yakati aiwa koinini mukuti chivo apana ducks aingoti zvuruku ndo zvuruku aizvisanganisa ndopairekodha akati saka vakasvika kungopera achidara ndika vanhu akasvika kufa nenzara apa anga abva kunopara moto panext door futi zvairaika aya pana ngasimudza maoko pana ngasimudza uroko manotaura teerai mudze ndakonzwa zvinhu zvozvindarwadzana zvindakumvinga ndakamuudza ndakamuudza kuti
takatogara kuti vanoita zvakashata pane vamwe vanhu chekuti tundinoti isawira ndatenda shoko akasikisapo neni ndiripanzira unofamba nayo mumwana atimbofamba mberi nezvozvo tisasiye vamwe vedu kumashure atange tivafambisa tivakwesa kunzira vanofamba navo asi zvona ndigoni kutaura bhoo ndiri muvhenda tinotenda vazukuru vasekuru mungadai musina kunzwa kutaura kwemurume uyu ari kuti ane pamwe paakaona vamwe wake sezvo azotaura ndiri muvhenda handikwanisi kutaura shona atindosiyira kumakoreko ati ndiri kuona vamwe vanhu muri kutonyeperwa zvoshuwa vamwe vangu ndoti anoti anobva kumhiri kwacho kuchandoka ari kuti vamwe vangu vari kunyeperwa ndoda kuedza kuvabatsira saangazokwanisa kubatsira nyika yese asi kune vanenge vachinzwawo nekutiona pamhepo sekuru apa vanoenda kwavasiyeni nokuti izvozvi izvohovhorosi yandienda naye kuamerica kwacho handisati ndayasonera saka handisati takuenda ikoko tichiri kushandira kuno endeni ndinoda kupendera ndichiti ndinamasvisa kutaura kwenyu ruzhinji rwezimbabwe nevazukuru venyu ndakuve kwavanotambira kugare muhana dzavo kuve kuvarapa kumazuva avo ese avanofamba ende vateere mutsoka dzenyu kuti imimi kana maane rimwe danho munovazivisa saizvo nokuti hatina chatiri kuita muchivande tiri kurapa pajekerere tiri kubatsira vanhu pajekerere saka hatina chimwe chatichaita kana serwendo chatichaita mukunzira yekubirira muchazivisa sekuru vakanzi vabuda munotoonekwa kunzi sekuru venyu vamboshanya vane kwavaenda kunoitawo zvavanoenda vaita havaendi vasina kukuoneka ivapwere nokuti munenge makavavinga ende mauya kuwavari saka tinotenda nyamasvisi aiwa mbira muri dzanirika